alleged father is not excluded as the biological father of the tested child, the probability of paternity is 99.99%. Mushinatiri kuti mwana mudiki uyu baba ndewe zvisina kupokana. Toenda pamwana wepiri. The alleged father is excluded as the biological father of the tested child. The probability of paternity is 0%. Mushinatiri kuti mwana wekutanga uyu baba haziwe zvachose. Hapana chinhu chawanikwa mumwana uyu. Ndiri hanzvadzi yataurai ndini vatete vatatendo mushure nekunge vemadna mabva kuno takangotambira maresults edu sezvanga zvingoripo hatina chatakaona chakanyanya kuchinja because mwana tatangogara tichingogara naye saka takangokondinya kubva ipapo tichingoenda kumberi zvinhu zvedu zviri kungoendeka zvakanaka uyu anonzi tatenda ndini ndokugara naye panapa anoenda kuchikoro then mumwe wacho muhombe ari kuna mama vacho zvakaitika pavakauya vese vari two patakavatora tichigara navo vanga vari kwagogo ndokwavakatanga vachigara then uyu ndakangozomutora ombe ndangoti aregedzai ndi kunonzwira sekurerutsirawo mama because vese vanga vava vatwo vari kwavari saka ndakabva ndangotora one bva ndangoti regai ndigare naye iko zvino zviri pane chenji yakati kurei yandiri kuona because pamwe pacho mafirst days waitoona kutoti mwana anga asiri aiita kunge ari off zviya zvekuti kana muchitaura kana kuti airatidza kuti ari affected but for now iko zvino zvine kuinteracta nevamwe nekuendawo kuchikoro zviri kuratidza kuva nechenji yakakura plus kuchikoro kwacho ticha vacho vari kutaurawo kuti patori nechenji yakati kurei kuburikidza nemuzvidzidzo make inini kutaura chokwadi ndinoda kungotenda neuvapo hwenyu nokuti surely kubva zvamakabva panapa upenyu hwevana wakati chinjei sezvo imimi kunyange dai pamauya pano mazuva ekutanga maitongoona kuti vana aiwa hazvina kumira zvakanaka plus vana vaingoita zvese zvese but iko zvine izvi even watinaye watakagara naye although ana tete vake asi wakuona kuti iye zvino izvi waukwanisa kuti akamurisa munhu akutobvunzwa kuti makadii kuchikoro akatobvunzwawo wakukwanisa wokutoita zvese akutokwanisa ipapapa paari kunyorawo zita rake nokuburikidza nokunge achiindarakita nevamwe vake navamwe vazukuru vari pano saka vanenge vachitomudzidzisawo zvokuti izvozvi izvi wakugona kutonyorawo zvaanga asingakwanisi kuita saka tinotongoona kuti makaita zvakanaka iya situation yababa haina zvayo kuipa zvokudaro nokuti baba vanongovako kumukoma wavo kwanga vachingogara like usual hapana kana chiri kuchinja ipapo plus vana mwana vanomukama naye zvisingaiti although chinhu chakambovabata zvakanyanya chemwana muhombe zvakambovaafekta zvokuti nyange dai iye zvine izvi ndavati inini makuseni ana mugabe vativo pane zvavari kuda kuunza sefoundation yavo kuti vaunze kuvana kuzopa vana saka imimi you have to be there sababa saka wati no mama handidi kunyeberai handisi kukwanisa nokuti I'm affected nenyaya yemwana wemombo so kuti ndiende ipapapo kungoti handi munoziva zvokuti munhu unenge achingofila kuti ndakanyeberwa for too long so achiri affected zvake but
Otherwise, kubukama mwana, aiwa, wakanakisisa zvikuru. Zvikuru kana sekuru wacho vaitoti vari kuuya kuzomuona. Yeah, vanomboonana. Nokuti even vachienda kuchikoro, uyo mudiki uyo, waizopota wachienda kuikendi kwamama. Ndopa wanga vachiona na Stereki. But nokuda kweholiday iwo, holiday inei wanga ari kumusoro uko kwatete, vanogara kumusoro kunogara baba wacho uko. Saka ndokwaari kugara mazuva ano, nekuti pana pamainini vanga vasipo. Saka havasi kunyanya kuonana zvakanyanya. Asi vanoonana. Vanoonana. Kana nyange dai inini, ndinotoshuvirawo kuti nyange dai mombe iyoyo akauya achiti goguma kadii, handioni chakaipa pazviri, nokuti mwana watakambogara naye. Kupa kuchengetwa kwemwana, zvinongoiti netsei pakumbotangawo kwazvo saizvozvo izvi, nokudawo kuti munongozviziva kuti kana pakava needditional pamusoro pevanga varipo vaivai, handiti dzimwe nguva zvinogona kumbodawo kuti netsei pakuti kundobhadhara bhadhara chikoro chavo vese nokuzoita sei, but no, handisi kuona hangu chakaomarara natete vake. Tete vake vari kungoendela zvese. Chavapa uyu, chavapa uyu. Gosi panapa vanga vane 2 ka, ivo ndizvo vane 3 nemwana mudzadzi yavo. Saka handisati ndaona hangu chakaomarara nyange dai naba mukuru vake kuti vangati wandiigira mumwe munhu pano wokupamidzira, aiyo vanotomudawo zvokuti bamukuru wavo. Zvabva kuna vamugabeka shuwa vasikana ka, iyo vasikana vefaundation navo chitongoai munoziva zvazvinoita, unombotanga riri basa saizvozvo izvi, asi zvichazopinda mamuri kutongoramba wativa nemwoyo wokubatsira. Mwoyo wokubatsira iwoyo wamapindwa nawo. Tinongotenda, tinongoti hei vashoma. Ndakatoshamisika mugabe vachizvitaura musi uya kuti tinogona kuzouyawo nechimwe chinhu. Ndikatoshamisika kuti kuuya kungofunga kuzopa havo. Aiwa, izvozvo tinotenda zvikuru. Maita henyu vanangu chokwadi. Mwari vakuitirei zvakanaka. Tinongoti musaitire isusu chete nyika yakakura. Ingoitiraiwo nevamwe vanoshaya tiwane kurarama tese. Mwari vakokuitirai zvakanaka vanangu. Kubva pamangatora madn test takasara zvakanaka. Hapana zvakaitsika, asi vana vanotoya kana uyu kuwikendi uyu ndogara naye achengetwa nasekuru vake vanogara mu ndoanomuchengetsa. Leo tina ndombobvira ndati achifambi ndakatozowana boyfriend andiri kugasana nayo manje manje. Anobvira ndati achifambi ini ndotsenda nerubatsiro rwavo nesitueshen yeupenyu hwangu neomaramiro angu kutofunga muri kuonawo kana pandinoraramira. Enda hamusi kuudzwa, hamusi kuita sei, mega muri kuona. Ndinotenda nepavandipapa. Ndoti Mwari ngavakombore, ngavaropafadze. Inini chandinoda kukwanisa kuita ndechekuti ndodawo rubatsiro kuti ndiwane chinhu chekuita mukati meraramo yangu, kuti ndichengete vana vangu, ndikwanise kubhadhara maschool fees kuchikoro, kuti vadzidze muupenyu. Inini chandakadzidza ndechekuti kudhakwa hakuna kururama.
nekuti unokona kusatoziya kuti baba mwana ndihupi kana chinji kuti kapunopi. Handichadhakwa ndisobva. Handichadhakwa kubva musuye, handichadhakwa. Mwana wandinaye hanzvadzi yangu ndeinotsona kuti mwana acha. Mwana azora mafuta. Mwana apfeka slippers. Ishi, irimbamu.